kuigirai shamwari yangu inoitwa jekasi. Shamwari yangu ikai munhu yasingatauri chimumunhu infect. Saka asa munhu anofarira zimudhatso anoimba zvokuti asi anoimba nemasaini zvavo. Saka nhasi achatiimbira chibaba baba. Handiti chibaba baba ndochaachitiimbira. Anoti afarire anoti check afarire mabhanditi. Handiti anzi afarire mabhanditi. Asi anofarira chibaba baba. Alright. Asati aimba song yake ka. Achatiratidza introduction yake. Yekuti izvozvi ini ndabayiwa arikuti inini izvozvo arikuti inini ndabayiwa. Okay? Ndanzi ndarwadziwa. Alright. Saka high definition izvo arikuti high definition. Izvo zvakuti chibaba baba. Okay. Saka alright, takuchikuimbira isong yacho yese. Nditika ini ndabayiwa. Ini ndabayiwa. Ini ndabayiwa. High definition, chibaba baba. High definition, chibaba baba.